example but kwasara kuno haya mwari unokuti wewe urowe kuti zviita sei kunge iya adi kukurova ega iye pasvika ndiri handati achisvika ndobva vandikomberedza bwandisa pakati ndobva anzi rova kusvika paunoda asingadzoseri ndobva anditi mbama isati yatombonyatsosvikana ndamugama mana murova mbama iye ndobva adonha temi adonha ina hasi kuzoenda pasi sendangounganirwa enge kuri mumwe akadhonza zvirasite zvikudai ndapasi kudai ndatomudhaka ndakutongoona rima chete nanatimwe nyananjona mwana wamuroi mai vepambe papo ndo vatizoona kuti uyu mwana wayo angatofa vaita kundijambira pamusoro pangu kuyazondirarira udaizvo kuti nzarame njiro kamike bleki kanoimba kangochana aimbewe duzira ariimbe arinavana charinoimba dai aimba dai achibhukwa anoimba kuti chiku dai achipisa iwe munhu woli 10 akasvika pakunzwa tsitsi kuti hona mupana wangu chipo chikuita sechiripo uyanimbokupa collab but zvakaramba because bema zvakaoma vana Kismo nana Colorful. Problem yenyu inotangira pakuda kukompeta nemukuru webhendi. Ndo zvinokupai kunditeedzera musingatondinzwisisi, muda kuteedzera muchishaya. Number 1, inini andidherere ndinodefenda, imimi munodherera because inini ndogona kutuka munhu anoti but kazhinji ndini ndatotangwa ndiye ndichiitawo zvidefenda ndechitoritale imimi mangotuka nevanhu vamusingazivi matuka kudaro hamuna kana support. Inini ndine backing vocalist weshaudinga handi ndokastera kamama kutoteedzera kakisimo kashidairirawo Colorful chitukirira muchiteedzera inini naindika but guess what pandakasungiswa naJava, did you see kuti pandaipinda paquartet 8 o'clock in the morning my sister was there holding her 7-day-old newborn support system. Wototorana neka backing vocalist kako keshaudini apa mumese muri mata muri varombo musimbisana zvinhu zvakadhakwa kana mawana acho auya muzokwanisa kumamirira makutanga kuda unoti sorry. Munhu anoitwa sorry munhu wakatadzira. Hakuna sorry inonzwisiswa because amuto vanhu veve havatombokuziye. Zvitori nani kunze Colorful ari kundituka maybe tikada investigate. Of course it's wrong zvanenge achiita but tikada investigate munhu anenge atorikana nebitterness yekuti inini ndakamudzinga andichadova padhuze naye anditi but iwo Kisimo paunotoka pusa unomunzwa achituka maloti asandambosangana naye akangofanana naKatarina asandambomuona muupenyu hwangu akangoya ka1 musi wakauya naWindsor achidondrova but aigara achindituka apa inini anditomuziya handinei naye. Wakutuka Olinda, wakutuka Stana, wakutuka Denzel na Melo. Turi kuti mai maka vakaita video, amai maka video yavakaita vaisatuka Melo. Vaimutsura kuti aurwise mumwe mukadzi because of a man. Pakaverenga comment yange yakanzi ane basa rechiitapiwa. Imimi ndekuti muri madofa mu understand. Makatoona unge mai maka vari kutuka Melo, makuda kuteedzera. Se vasina usungisa amai maka because vanenge vane like ndinga explain nchiti chiko vaisatuka munhu but vaitongomuonesa as a fellow woman anditi imi mubva maona mubva mada kuteedzera ende makambozvionera kuti vasikana vakutotaura seni they are even starting to speak like me kutoshiwa kuti hauna support family support mai vako murombo iwo wacho uri murombo hauna kana munhu anokufarira wobva wada kuzvitanza unofarira maititi uchituka Olinda uchitanda ufarira maititi unofarira maititi sei when you are the opposite of her. Maititi vanogona kutonyara kunzi vanofarirwa naKismo. Inini maititi vanotopinda mucomment section mangu votokomenda votodi because chiro ndikanzi ndatuka munhu zvezvine direction that's why wakaona maititi vacho vanotongokublue-ticka because like muri confused amutozivi kuti mukuita nezvei mungotera kuri kuenda mhepo wabreya paya wakunoplead guilty kuratidza kuti wana kuti understand mhosva uri dofo. Inini kusungiswa kwandakaitwa naJava anondisungisa kuti andiwachisi akandisungisa zvazvo zvekuda kuti ndimuite sorry but the whole point yange simbori like kunditsva utsinye inini ndini ndakatozo
yenda ukoti turi kuti ndakaramba kumukumbira chiruregerero kunzisa but ana melo veve havambofa kada kuitwa sori nemi because hapana story behind mukutongodherera muchitodherera vanhu vamusingazivi melo wacho iye hatomborina kana Facebook but uri kuita basa rekutuka melo paFacebook musateedzere zvinhu zvamusinganzwisisi ana Kisimo muri madofu udatedzera maloti sister yake iyoyo inenge ichimubheka achituka vanhu ndikabreya ndikasungwa inini ndiye first munhu kuuya kana pachida kubatanzwa mari obatanidza kana pachida unokweretwa mari omanyamanya inini I've got so much support in real life but anditodherere vanhu ototi hauna kana support zvakweyo hauna kana mukomana anokuda tukasungwa ntera amai wako andotengesa masawu wouya panapo utangoda kutuka vanhu vakaguta iwe une nzara chona manje izvezvi wabreya watosvika pakuplead guilty because waperero chasara kutongwa ende chinoitika pakutongwa maybe pamwe ndo first time yako kubatwa nemhosva unogona kupiwa with the option of a fine kana kuti the option yekuita community service but unogona kutoishaya after fine yacho wotopedzera wapika nenyaya yekuda kuteedzera kutsoma zvinhu zvamusinganzwisisi nekuti watsuka wableacha wakuzviona senza musakompite nevanhu vamusingaziye muri nyana muri nhova inini handingangoerekani ndakutuka munhu like come on guys handingoerekani ndakutuka munhu inini ndotuka munhu ndine ndototadzirwa kuti ndinongomuka ndikangofunga kuti ndingida kumshauda aiwa chimbomira yasikana amuna support imagine papa sha kune maloya akaita sana Dr. Mtombeni waya Mr. Mtombeni munhu wekuti vanogona kutokubatsira mahara but mimi futa musi worth kunzi munzi mabatsirwa mahara munogona kutotukisa loya yeye kunzi wabatsira munhu saka ziyai izvi zvenyu musade kuti teedzera Olinda yeyo aisaine charge musuno aisatukana na maititi back and forth musuno aisanetsana na mabirijo akadi kuvasungisa because there's a story behind vanhu vanenge vatori ne beef zvemashua the beef is mutual varikutoita back and forth uya kutodaira imimi murungotuka munhu mumuziya hana chakakutadzirai hatomboziye kana kuti munhu exista murungotuka chete saka mamai because murimbo